Good morning wedu. Andina kuya kuzogara nguva yakareba. Nanguva yakuzotenda. Good morning. Mamuka sei guys. I hope marara zvakanaka. Vese babarasi vakamwa doro sterek and what not. Nangoti rekainditende madiaries mangwana nanhasi. Kutenda 1 ish. Ndingavakwanisi ndikavapedza. Nangoti rega ndingotenda hangu palife panapa. Thank you very much Vano Joburg Diaries. Thank you very much. May God bless you. Thank you for the warm welcome Joburg. Thank you for hosting me Joburg. Makaita basa marakuropafadzei stakudzokera kumaprasi kwedu. Thank you very much Lorraine Mukundu Mkoma Victor Chawatama for everything. Lorraine Mukundu, you went all out. I didn't know, really, truly speaking, guys. What's going on? I knew get together was there, and she was the advertiser. Get together get muswakati, but I had no clue at all. So up until that's a Joburg. So thank you very much Lorraine Mukundu. Nekumiramira kwa wakaita. The party was awesome, very awesome. The party was beautiful. We enjoyed ourselves. And you make sure everybody is comfortable. Lorraine, thank you very much. Thank you. I think you should consider doing my events planner. Because I wakagadzira zvinhu zvako zvakanaka. Unogona ungagadzira zvako zvakanaka. Hapana ari kuchema. Ndoda kungotendawo zvangu zvakare Mwari kuti hapana akabirwa. Because I know vanhu vakawanda vachinzwa kuti Joburg from Bramfontein, first thing that comes to their mind vanotanga kufunga kuti kunotyisa, kunobiwa. Zvinhu zvanga zvakarongeka. Basement yanga iripo yanga yakachengeta mota dzevanhu. Mapurisa aipatrola. Basement yanga yakagadzirwa kudhara, yanga iri padhuze ipapo. Mapurisa aipatrola kumeka sure kuti hapana noise, hapana vari kuuya kuzovhiringa, hapana munhu akabirwa ningirikiri. Even foni yake chaiyo anoti ndakabirwa foni, hapana. Munhu wese akaenda. Chakandinakidza ndechekudai. So madiaries mazhinji varume vavo ndo vaitozoti time voya kumana 8-9 voya vachivatora vachipika vakadzi vavo kumba. That means zvinhu zvanga zvakagamuchirwa, zvanga zvakarongwa kumba, zvakataurwa kumba kudzimba dzavo kuti tikuendawo kupati yemadiaries. Varume vaitobvuma. Vamwe varume vaitozonyara havo kupinda, but vava vakauya nevakadzi vavo vakagara mudzimotikari vakapaka panze. Animaona. So zvongonakidza. So animaona zvinhu zvinongonakidza. Animaona kuti varume vanotendera. Kazhinji nyaya dzinonzi mapati and what not zvisinganzwisisiki kana zvinhu zvisina basa, varume havabvume, munozviziva. But varume ndakaona varume vanokwana kuti 4-5 vanga vaine vakadzi vavo vakatogara, vakatomirira vakadzi vavo kusvikira tapedza vanhu vanakirwa vakazoenda. So hapana munhu akaita accident. Vanhu vese vakasimuka, vese vachienda after the part chiti mucommunicate nese tumasvika. Vanhu vese vakasvika zviri safe. Vese vaingosenda message taiwa tasvika. Hakuna akabatwa mukunzi, hakuna akarobiwa, hakuna akadii. Vanhu vese vakafamba zvakanaka kuenda kudzimba dzavo. So nangoti ndiuye panapa ndizokutendai nokuti kusatenda uroi guys. Kusatenda uroi zvinoitwa nevanhu vanoroya zvokuti haugoniwo kuya uchitenda. Ndotendawo zvakare even nemi madiaries makanga muchionawo live iyoyi muri kwamanga muri ikoko, handisi maona. Ndototendawo futi because maitoti inspire, makaita kuti muzati kana chinhu muchironga chinhu kune hakushayikwi vanhu vanenge vachitoda kuzviona. Takamirira kuti kugozobuda makuhwa, takamirira kuti kugozobuda nyaya tigozotaka kufamba nadzo. Unoza ndatenda makuseni ndanchinamata so ndina mukoma Victor na Lorraine when we were praying.
tatenda Mwari, tanamata kati Mwari, muri Mwari vanoshamisa. We prayed for this event. Chiti Mwari, nyadzisai vavengi, nyadzisai vari kutarisira zvinhu zvakaipa. Isusu, we are not even expecting anything bad. We are expecting kuti vanhu vafare, we are expecting kuti vanhu get together, zvinhu zvingofamba nemugwara. Ende zvaita saizvozvo. Antimaona. So apatarisiri apachaikuva vanga vachitarisira kuti aiwa, isusu toda kutoona zvinhu zvichinzi kwazodiwa kana kuti kwazoita zvimwe zvinhu zviri wrong kana kuti kwazodii ameno zvinenge zvitarisirwa kuti andimaona. But unfortunately so far tatopedza so far ida kutoenda so far ndakutodzokerawo kumapurasi kwangu kwandogara hapana anything vanhu vese tataura vese vari bo. And I would like also to thank one ndandisingazivi tatine one guest one mudhayari akabva as far as Lesotho. Thank you very much Tanya akakwira kubva kuLesotho guys kufambira kuuya kupati ku-South Africa. Hanimaona kubva kuLesotho kuya ku-South Africa kufambira pati akwira izvozvi. Ini sichiuyawo kuya kuno kuyanga achikwirawo kombe kudzokera kuLesotho. So zvinonakidza. Thank you from the bottom of my heart Tanya. Mwari akuitire zvakanaka, Mwari akuitire, Mwari akugonere, Mwari akuchengete murodhi mwari kufamba, Mwari afambe newe. Thank you very much. Ndandisingazvizivi, I only knew about it nezuro ndichiudza kuti muchitozwa nani kuti muri kuziva kuti tine mudhayari abva kuLesotho. Ndikati kuLesotho, ndikatomboti ari kunyepa. Pandakatozoona mapassports and what not, ndikati oh, iwe wabva kuLesotho. Zvikanzi ndobva kuLesotho, mapassport yangu yakatodhindwa, ndavinga pati. I was so surprised. Ndakashamisika. I was so surprised. So thank you very much Tanya. Azvitwe nevaviri nevatatu. Handitika ndo hedu panobuda hapo mashoko vamwe vanhu vachi vanoda zvinhu vanozodii, but no, hakusi kuda zvinhu. Wataridza kuti uri mwanawo akabvawo kuvanhu, wakati aiwa vamwe vangu havari kandi ndiri family yacho, I'm part of that family, I'm going there to support. Handitika and you came Joshua ukasupport. Handitoona. So thank you very much Tanya. And tinongovimba kuti uri kuendeswa kusviswa kuningikiri kwako kuLesotho zvakanaka. Hapana chinoitika kwauri. Handitika hapana chinoitika kwauri. Madhayaris rudo nezuro makanditaridza rudo zvisingaite. Rudo vanhu vaizvifarira, vanhu vaichinjana mafoni numbers, vanhu vaingotaura toita sei, todii, toitawo mutambo, toita sei, vanhu vaitaura zvainakidza. Hanimaona. So guys, ndinouya kuzotendawo vese vakasupporta this event to be a success. Ndinokutendai cheripo. You are full of surprises mfano wangu. You are full of surprises. Really, you are full of surprises. Ndandakatotsva focus. I was so surprised chizi present. I mean like I don't know what to say guys. But again, vafana vangu vari paUK apa, thank you very much. Wakati aiwa vari kuwesimeli vachi vachiuya vatengereka something ngekuti vangoti kutaza kuti vadi vauyawo vanemi. So thank you very much guys. Makatondisupprise. Ndakasurpriseka. Ndakatotsva zvangu focus kuto ameno tingati chi. You are full of surprise, and I don't know how you managed to keep that a secret. Even Zuba knew. Zuba itozviziya because aitaura naLorraine. She never mentioned anything. Tatotaura nyaya kuti anasi birthday raJoisha. Iwo urutofila mwoyo wako uri pasi. Chiuya tiseke tifare ti celebrate birthday raJoy even if akatisiya. I didn't know kuti pane zvanga zvakatoronga udhara and things like that. You guys, you are full of surprises, but zvamakaita nezuro musaitire ini ndega, muitire vamwe. Handitika muitirewo vamwe, musaitire ini ndega. Handichimaona itirai vamwe. Handitika musaitire ini ndega. So ndakutendai, ndotenda hanzvadzi yangu mukoma Douglas Heng wakandisurprise. Munondongozivawo paFacebook, handivazivi, but munhu anogarawo kusaidi kupi handisi kuziva kwaanotogarawo kure uku, but he managed to come vakati inangovawo ndongoona hangu kazhinji pandotukwa sterek kwandotukwa mukoma Haynes Douglas anongoona uchingomiramira uchingodefenda uchingoti handidi navo sena nasimeli chingoti ndakatombovapinda mimbo singati
anganzi munozvinetsa musapindurana nevanhu siyai zvakadaro handimaona nezuramba pakazozviintroducer I was so humbled and honored kuti saka vasimuka zveshuwa kuti munhu wechirume kuti gandisiye ende vachitokomeketa nemudzimai wavo ndiripo ndoda kutendawo hangu Mwari handimaona ndangotenda Mwari akusi kugona kana kungwara kana kuti zvinhu zvekuti it was of my own making handimaona but I always say ukaita chakanaka wazviitira ukaita chakaipa wazviitira I always say that ukaita chakanaka wazviitira ukaita chakaipa wazviitira and I think yesterday kwandiri it was a proof yekuti yes I might have offended some other people maybe in the past and but kwandiri is water under the bridge and I amended and there's still time yekuti you can still be munhu ari right kuvanhu ukafana nevanhu ukaseka nevanhu ukadi there's still time handimaona because everyone deserves a chicken chance after all antimazviona so ndakazvionera inini nesuro because vamwe vanhu vaitoveipo papati I can't say a lot handimaona but they said you know what Smelly we had to come taitofangwa kuti tiuye nekwakuine mafunctions akati wandei nesuro but vanhu vakati aiwa takatoti tiri kutoya kunoko handimaona so ndoda kungotenda hangu nchingoti nekuzvininipisa vedu we nekuzvitova kukuru kuzvininipisa ndikana mashora msodzi yangu ingatobuda nekuzvininipisa nekuzvitova kukuru panguva ino ndoda kutendai mufunge ndichingoti ngazviende mberi ngazviri kugumira ipapapa yet Cape Town I hate kuti mapindira you are planning your own thing zvakanaka zvamuri kuplanawo kuti muite Cape Town aiwa with God zvinoita hapana chisingaite zvose zvinoita hapana chisingaite with God and I was actually supposed to bring my husband achiti ndakuenda and unfortunately Cynthia School my Facebook sister my Facebook friend thank you Cynthia School I'm mentioning you as well Cynthia School called me privately akati no Mel because she's one person anowazondipa ma-advices akati no Mel I don't think it's a good idea kuti uye nani nabamnini uku I don't think it's a good idea please evasiye ndobva andipa ma-reasons akhe handimaona based on zvanga ameno ma-instincts ake na zvaifamba zvaiona I don't know handimaona akati that's not trust me on this one do not bring him chiuya iwewo uri one enda uri one handitika she's in German I followed what she told me ndakadiwo ndakauyawo ndiri one handimaona everything went smooth in fact I just brought ndakangoyana kasekuru kazadzi kangu handimaona because nechida kukamba nengofamba nayo handimaona so ndoda ngotenda hangu ndozvandangotenda ngoti rambai mune rudo rwenyu rambai muri vanhu vane rudo handitika you guys you were brought together for a purpose the purpose that I don't know only God knows Diaries was started by God for a purpose the purpose that me and you we don't know but only God can explain God can know kuti why there is Diaries why pane Diaries iyoyi I don't know isipatakatanga ndakakudza inga taifunga tiri kutongotamba wedu tiri machembere sezvo tiri machembere I didn't know kuti it was going to take a twist kusvika kwazvave uku handimaona so Mwari ndivo vanotoziva kuti Diaries iri kuenda kupi iri kubva kupi so yabata ma-lives evanhu vakawanda I was so honored kuti mukati medu tatine vana vechikomana vamwe vadiki havana kana tombobudavo pamapictures apo vachitoti tinotofollowawo tiri kumateresi tatouyawo vechidiki totodawo advice kubva kwamuri vanhu vangu varipo ndandakagara navo vakazviona vane vakomana vechidiki 2 handitika ndo vati vene mapepe muSouth Africa but vanofollowa ndevekuZimbabwe taitoda advice kubva kwamuri anti vainditi anti saka tatoti rega titouyawo titobhadhara tiuye feya tione tatombofunga tatiwane mukana saka tatoona tiko zvino maafree tauya takagara nevana vai takataura vakomana 2 it's very rare and we spoke vana vane vision vana vari kuda kuona life dzavo dzichishanduka vana vari kuda kuzvionawo vachiendawo somewhere antibaona mupenyu hwavo so vana vaitodawo advice kubva kwandiri I was so humbled
kuti saka imimi vana vadiki zvikanzi tiripo hedu tirisu vaya vanenge vakanyarara vakatarisa but tinenge tiripo. So neiwaya mashoko ndo andongoti hangu ka handizoti pane chimwe chandasirira. Thank you kana ndisina kutaura kosta rako but mese makandikoshera mufunge makagona mese makandiko nevakasapota some bought tickets for other people for hama dzavo kuti hama dzedu endai munoenda. Belinda Simukai bought a ticket for her sister iri kugara munomu. Sister tikatozori interacta tikatozoseka only to find kuti sure she's also new muJoburg. Hanawo wanoziva tikatozoti woona ava vanhu vemuJoburg kuitawo dambudziko batana nevanhu ava vemuJoburg antimashona and zvinhu zvinonakidza kudaro. Iye ari kuUK kune vakawanda vakasapota by buying tickets for other people and things like that. Mese makawandisa I can't mention you by names but ndoda kungokutendai chingoti mari kuitirei zvakanaka zvisaperere pandiri chete zvienderere mberi panoitwawo mafunctions kungave kupi kana kuti angave upi ari kuita chinhu chake chakanaka. Guys, endai munosapota, just go and support because we always about love. We are always about love. We are preaching love only. We are not here to preach hate. We are not here kudzikisirana. We are not here kudzikisira munhu kana kudii but kungove pokutitaure rudo kubatsirana kusimudzirana because Zimbabwe tinonzi we are a caged country yekuti hatikwanise kusimudzirana, hatikwanise kubatsirana, hatikwanise kuita chatione chakanaka chinoitwa nomwe munhu. Tinongori vanhu vanosvora, vanhu vanoda zvehondo, vanhu vefight of which this I think yesterday we proved otherwise kuti ayo we can do it, we can do love, we can love, we can help, we can do a lot of things as much as three vaZimbabweans takadaro. So guys, thank you very much. Mwari akuitirei zvakanaka. Anjazi Douglas ndakuonai, thank you. I was so honored. Anjazi Douglas, thank you very much. I had a very great time with you Anjazi, very great time. I had a very good time today. Saka mwari akuitirei zvakanaka. Guys, vanhu vakadhakwa for sure but mukudhakwa kwavo chandakafarira mukudhakwa kwakaitika vanhu vakanga vakadhakwa for sure imomo ndandakatarisa people were responsible. Vanhu vakadhakwa kudaro, vanhu vakadhakwa kudaro, they were responsible. Munhu adhakwa zvekudhakwa zvazviya anga responsible, anga asina transport aingoti vedwe ndirequestirewo Uber tishode otouya opinzwa muuber oinda kumba animona zvichingodaro. Vanga vasinawo, vamwe vanga vane motikari, vamwe vakaofa vamwe motikari kuti vari kuperekedza vamwe nemotikari dzavo mafuel avo antimaona. Mese makatikoshera antimashona because zvakaitika hapana chakaitika, nothing whatsoever. Kunzi kwabiwa foni no, takatozadza bhawa tisu madhairis takazadza bhawa riya takangozodza point kwedu nekuti bhawa riya riyakumozati kwatati tiri kuya maSouth Africans music yedu yeshonai vangu vaingotinyepera vanga vasina but anyway apart from zvemusic izvi zvimwe zvese zvakafamba negwara. So guys, thank you very much guys. Tobatsana kana nchinge ndasvika handitika ini ndichiri kuenda ndichine rwendo handitika ndichine rwendo chaiko chaiko pandichiri kumbofamba napapa pakati repei ndichienda. So mwari akuitirei zvakanaka, muve nezuva rakanaka nhasi sesande kudai. God bless you.